Mira pamberi pedera mamutasi. Mira pamberi pedera mamutasi. Lesi mchukwati. Lesi mchanda mchukwati. Ganye pete bakone mu. Ganye pete bakone mu. Marari patsira. Marari patsira. Pamusoro mambo mutasi. Inini ndinodzisamira magombe imwera soko. Ndakamira pamberi pedera mambo mutasi. Ndauya pano kuti ndibatsirwewo nenyaya yemusha mangu kuti tigadzirisane nemhuri yangu. Mwana wakarwara mukati memusha, ndisikatauri zvekumashure unaumwe wakangorwara nezvinoitika musha imomo. Akarwara ndakadaidza vamwe vese vakomana vangu kuti uye munzwo zviri kutaura mukunda musha muno. Wabva wauya wabva tagara vachitobvunzawo kuti zvii zviri kudaro tete mune mukunda uya. Mukunda uya haangatauri chii chiri kunetsa zvino zvinoitwa sei zvosikatauri zviri kurwadza. Haana kumbotaura chinhu. Ndikati hapana ko munozivawo here kuti tifambe tione kuti chii chiri kunetsa pane mwana. Ndikati pane chiremba wetinoziya unoti unokwanisa kutibatsira. Endai momudaidzi. Wabva taenda kodaidza chiremba uya. Wabva auya taungana mumba. Chiremba uya wotibatsira. Taura mwana haangatauri. Taura zviri kunetsa haangatauri. Akati ndinorwara badini. Chiremba uya kwakupfuma. Akati inini ndimupfumi ataure zvirudi zviri kumunetsa. Iye wakati inini ndinoisirwa zviro mumusha muno. Ndiani? Akati ndimukoma wangu. Inini handina kumbozvidaira kuti handizvo. Chiremba uya wabvunza zvikazi ningi ndiani? Zvikazi ngeuyu. Saka mwana uri kutaura zviro zvekuti pane zviro zviri mumusha muno mune chikwama zvakatsikwa munhu wakaita hit and run. Ndikazi inotodini? Ndikati ini hapana chinomboziva. Saka taudaidzai chiremba kuti mutitaurirewo zviri kuitika. Chiremba akati inini handikwanisi kubvuma chikwama. Endai kwamambo modini mobatsirwe ikoko. Kana paine kunobatsirwa kuna vanokwanisa kufema chikwama ndiwo vanomubatsira. Inini handina zvendingaita. Saka ndakauya pachangamire kuti ndibatsirwewo muzviri kuitika mukati memusha wangu. Mune urwere hwakawanda, vana vanodonha, mombe dziri kutsikwa, dzichifa. Ndizvo zvakandisimudza kuti ndiuye kwamambo kuti ndibatsirwewo mumusha mangu nemhuri yangu. Tinotowirirana, asi pakaita izvozvo ndauya kuti takati endai motaure kwamambo nese inini ndiri watatu nemamwe wangu. Mamwe wakaramba kuti hapii. Saka kwabva ndauya nemunhu chadhuku. Kwabva tonyora masamanisi ndokubva anyorwa masamanisi. Uyo akazotera ndiye ndiyo chadhukuya. Ndadzoka ndikati pana dhodhi. Akati ndaenda kwamambo kuti tione. Ndikati endai mimi ndimune mwana uri kurwara. Inini handiendi. Uyo wakaramba Edison akati inini handiendi kuita basa rangu. Saka inini ndakauya kwamambo. Kwabva tapuwa masamanisi ekuti tizouya kogadzirisana. Ndoda kuti musha wangu ugadzirwewo tiwirirane. Ngokuti kadaidzana tega havauyi. Saka ndauya kwamambo kuti ndibatsirwe kuti tiyanane mumusha. Hatidi kunongedzana. Hapana wandakambonongedza. Ndoda kuti ndigadziriswewo mumusha tichiwirirana. Okay.
uyu makambodaidzao makadaidza semhuri kana kuti munhu wani akadaidza takadaidza semhuri makadaidza semhuri okay but chii chakanaka ndechekuti mukatsvaga vamwe 2 handiti at least chokwadi mune mana chimwe chekuti muudza kuti munofamba sei munoita sei because zvinotaurwa nemunhu wani hatinyanyi kuzvitemba nekuti umwe anokwanisa kutaura zvaanotaura handiti pamwe chiri chokwadi asi pamwe chisiri kuti chii chokwadi saka kana chisiri chokwadi manje kuti tibva tashandisa ichocho chinodini chinonetsa napo tinoita kuti no mukaita vamwe vanhu 2 futi handiti munzwa kuti wari kutaura zvakafanana here kana pa3 ipapo pakaita 2 wanotaura zvakadini zvakafanana then modini moteedzera izvozvo but chandinoda ndikubatsire nacho ndechekuti ngozi haina mushonga ngozi haina chii ingori nemushonga chii ende mushonga wayo kuita sei iripo chete because zvinoitira ndezvokuti imi vabereki muchiripo zvinenge zviri nani because munhu umwe naumwe ane bhatani rake panoziva pandodira panovi akada kukwidza volume ndiye akada kudzikisa volume ndiye asi pachasvika pekuti pano achasara wasingazivi kuti volume inokwidzwa papi inodzikiswa papi andizvo kana yadaro machi dambudziko futi ratanga dambudziko saka chikumbiro changu kwamuri as a family ndeyekuti kana makadai so chingofambai makadii makadaro usamirire kunzwa iyese chinonyanya kuti vanhu vawengane iyese kuti pawakafamba hazii wavhenda kwanazwa hanzii zvizwire chii uripo uine mubvunzo wedi ubva wabvunza ipapo mamataurwa mubuda mese mune chii muine muono mumwe chete zvokuti kana muine chekuda kuita mauzwa kuti semhuri tikutangira pachienda musati vamwe vari kumberi vamwe vari kumashure ipapo pakashata yes pakashata because mati yekutanga yakati chii ivo makaona akati mune ngozi mukusha yekutsikwa kwechii kumotikari pakabuda zita handiti kuti akatsika ndinhingi nhingi wacho iye akabvumira here kana kuti akaramba handiti so kana aramba ndopanokuti munofanira kuchienda pachii pamwe futi moenda futi pachii pamwe futi handiti munzwa kuti chokwadi ndechii takamboenda kuna umwe chiremba akataura saizvozvo asi vamwe vakati hatidi no ndopadokutaura kana muri kuita nyaya iyi sinzi pataurwa zita reumwe hamuchakwanisi pakuenda mega iyeye asipo pakuda kuti mese munge muri chii mungoripo but inini chandoziva ndechekuti munhu kana zita rako rabudaka kuti udzime zita rako handiti kufamba pamwe chete nechii nevamwe ukafamba pamwe chete nevamwe zvinhu zvinogadzisira chopu chopu isusu kana toda kuti kubatsirei titsvagirai tokubatsirai asi kana muri kuti mimi no hatitoda welocal handiti muda kupi sokunyorerai tsamba moenda kuzinata handiti zinata yekutaura kuti enda pakati nepakati because zinata inenge ichitoziva kuti kana dziri nyaya dzengozi vanoita zvengozi vanoziva izvavanoita uyu neuyu neuyu handi then kana zviri zvekuti ndezvekuroyana nechii vanotoziva kuti anoita izvi anombonora izvi ndinhingi nanhingi nanhingi vanokupai vanhu ivavo wamusingazivi watisingazivi zvokuti munosvika ipapavo mese muri mungori wanyowani pasina akambosvika muva zvinobatsira kuti saka the choice is yours kana mati tipindire tokubatsirai
kana kuti mongogara futi pasi semhuri modi moenda kuzinata modi mobatsira. Ya pandisikazivi ngepekuti vamwe vangu vanobvuma here sinzi vanongwara kuti isusu hatiendi iwe ndiwo nemwana urowa. No, it's not about mwana urowa because chinoitika ka panyaya dzeshuwa iwe ukati ugara kumba mukadzi wako asati arwara uyo achasvika paachanogadzira wake pacharapwa wake zvobva zvakandwa zvobva zvabviswa pane mwana wake kana kuti mumba make zvobva zvakandwa mumhepo zvakandwa mumhepo zvinotsvaga munhu werudzi rupi irworwo. Saka achaoneka akareruka nguva iyoyo ndo kwazvinopinda zvapinda ikokoko the next thing uyo akaonawo zvaakumuremera akafambawo arega akaudzwa kuti ndo zviri kunetsa achafambawo wozvikandwa kuti muchii mhepo zvopindawo kuti babi pamwe zvingodii asi hapana chamaita because muri kungogamishidzana chii dambudziko asi dambudziko rinamba ririmo muchii musha handina kupera chiripo ndechekuti kana dambudziko riripo izvozvi zvisati raweraya vamwe vanhu vamumusha rigadzirisei chiri pachii handingatitese dambudziko richiri padhuze izvozvi richiri kuda kuti mugadzirise ngefambirai nguva ichiripo mugadzirise. Chandikukumbira ndechekuti munhu wese whether zita rako rakataurwa kana kuti handina kutaurwa inga uri chii uripo as long as uri chii wemhuri iyoyo mugadzise chinhu chipere. Zvakatoitika zvakatodii zvakatoitika chaakudiwa kuita sei kugadzirisa. Ine chimwe chinhu chandaifanira kunge maita inini kufunga kwangu because vanhu vachapindwa nechinhu chistereki handimi wana wenyu saka maifanira kunge matoya nechii kuti mese pamwinoona vakomana nechii handiti waifanira kunge watori panapa wainzwe nyaya iyi kuti pane nyaya yakadini iyi yakadai iri mumusha iyi ichanoafekita chii wana noti imimi handizo iyi haisi nguva yekuengana inguva yekugadzirisa chii tamona iyi haisi ngori nguva yekuita sei yekunongedzana aba kuti because zvinoitika muzva chii makawanda vana magombe handi mega vana magombe vaka kumiri kuna vana magombe kuziva zano kuna vana magombe kuvatsomba kuna vana magombe asi ropa renyu chii rimwe chete angamuzva ropa renyu chii rimwe chete zvekuti mhepo yenyu imimi yekunomo iende kuuraya wana wekuvatsomba wekuvatsomba pavanozvibata vanouya vakasududza matemo. Saka kana chinhu changobuda ka ngachigadziriswa apa hatisi kuti hazi tikuti tiri kudiba pamwe pacho tofanira kunge tiri kukumbirai asi pamwe pacho tofanira kutaurirai you tell you what to do because it's not your own life really at stake. Ilife yemhuri yese because hachiurai vakagwenywe munoziva mazoere ichi hachimbouraya vakagwenywe mazwavamo asi chinouraya vanhu vamakaita nevakagwenyi because ndo dzinza rani hachipi chakaenda kucha kwemukagwenyi hachiendi asi mwana wenyu vamakabara nemukadzi wenyu ikoko chinonowa pamwe pacho handisati maisa kuchiona chakazi zvakanaka ngozi da kutaura ichinhwani ngozi zvainoita musati maiziva inenge yakarara asi pamunoiziva iyo yobva yaziva kuti maiziva yabva yamuka munopera sekuseka munozowana pamuka you are very lucky ndikuona age yenyu yamesa
kuti mama 60 something 70 something 80 something mese kurapa machengetwa ndiMwari. Nimwe misha iri kutongwa nevana vari 20 years, wana baba hakusina bawakapera, but you are very lucky kuti mese machenda musoro muti wapenyu muchiona wazukuru. Mazuva ano ukona wakurarama zvokusvika pekuti waguma kubara, tenda Mwari. Munozwa mazuva ano bamba ukona wararama zvokuti wega nemukadzi mautotwa kubata wachi imimi hamusina basa nazvo, tenda ichi. Asi pamune muchitenda Mwari, chigadzirirai upenyu hwechii hwewana hwari mumashure kuti wasvikewo pazera rani. Usakada kuti mwana wako wasvikewo pazera rako waSatani chaiwo. Upenyu ivhiri, upenyu ndatichi ari kudya nhasi, mangwana anoshaya nemvura yekumwa chaiyo. Ari kushaya nemvura yekumwa nhasi, mangwana anenge akufamba neminerali wokuta mubhuti remotikari. Aimwa tii neraisi, izvozvo wakumwa cranberry nebacon neboiled egg nebaked beans pabreakfast. Asi aimwa tii isina mukaka neraisi pabreakfast. Ndozvinoita chii? Upenyu ichi. Ngatigare tiri ready nguva dzese kuita zvinhu zvakanaka. Zvinhu zvakashata ngatidini? Kana tarealize kuti apa takanganisa, ngatikurumidze kugadzira zvakadini zvatakanganisa kuitira kuti vana vari mumashure mwarava neupenyu hwakadini kanaka. Handizviziva vana vangu pane here kuti isusu chatoda kana tombauya panapa chedu chiri kutibatsirana kuti tigadzise kuti zvichiite sei chinhu chinaka. Because ukaona pamusha wana wakutanga kuchema, uri pano kuchema, apa uri kuchema, uyu uri apa kuchema, uyu apa kuchema, uyu apa kuchema. Inguva yekuisa musoro chii pamwe chete mugadzirisa matambudziko echii emusha. Handi yenyu musha watanga, handi yenyu musha watanga. Kune misha iri ine worst situation than yenyu, asi vanhu vakasvika pekuzvibvuma zvikadii zvikagadzirisika zvikafara. Mukaona pane mhuri yabva yekuedzera yabva kuyera yaiti after every 3 months, after every 3 months kunofa munhu, after every 3 months kunofa chii. Vanhu vakauya vakaungana apa vakazara kuti hatichazivi kuti saka next njani because 3 months dzakudii. Asi sei chiri kuitika ichocho? It's because muri kuchiregeredza kuti chiendere mberi, asi chinhu chamurudii chamuri kudziva. Just because umwe asina kubvuma chete kuti guys chinhu ichi ndikuchiziva, asi you are prepared to bury people after every 3 months. It's wrong. Zvino zvinoita Mwari uzori Mwari andasei. Mwari anoti uine wana naye anopedza wese kupfa wosiya iwewe nemukadzi wako mwedu. Unowa wiga, wana wakabara wese unowa wiga wese, iwe wosara uri mupenyu. Wobva wachitanga kupika gehena rako uri pasi panapa usati waenda. Ende kakawanda kacho munhu anenge asangana nedambudziko iroro anozvisungirira. Ende wazvisungirira hatichakuigi kuno vamwe wakafa zvakanaka, tonokukanda futi toona kuti upenyu hwako pasi pano nekudenga ijeri. Ngatigadzisei zvinogadzisika nguva tichiri ndani. Ndo chichemo chamubazi wabambo, ndo chichemo changu. Handisi pano mumwe ane zvekutaura isi tauraje yavaimba
Nyaya yataurwa pamusoro chaipo asi ine zvwaro yakabva pasi saka kwayakabva kwacho ndokuko tisina kumirikisana kuti zvisvike payari nhasi inini ana 2021 akauya baba akati mwana uri kurwara hana kuti tinoda kudiva azviperekedzwa kuti komapara kune n'anga iri tokubata muperekedza ndikati zvakatanga tobva ndaenda navo tasvika ikuko zvikanzi ungari mudzimai mwana wacho nemurume wacho nomukoma tatiri chesimba tikanzi motika umo mune zvinhu zviri mumotika tikaburuka chese zvinodiwa noti kumba kune n'anga yacho kure tatiri murodhi irimugomuso iwo uri ukwanosenzera kune dzimba dzake tikati saka tigaendesa rangu ndiri pai ndiri muno nekuti kufamba kumandiitsawo kazi yayo isarai makachengeta zvinhu zviri mumotika right waibva waenda wese ini ndakasara chii wadzoka tikati zvadzidzire kanzi hapana chikambotauriwa ndikati asi warapwa here mwana zvikanzi asi tatatoshaya mari mukwangu wazosiya chipereki mumwe wati ndichakupindirai pani paebokeshi ati ndizokanarapwa mukwashacha izotumira zvinimoso here right tadzoka avavo vaibva aenda mukwasha wacho musha kwacho mukadzi wake ini musiiwoyo ndio ndatanga kuona mwana ini hanzvadzi yangu handikamuzivi makore ese ndipo ndakatanga kumuona ipapo ndikutoti mwana mukona kudai urotambudzika kudai chii chiri kuita right wabva waenda bvatagara ndagara ndazonzwa mwana wangu komana tikati ndaenda kumusha ndabva baba muna vari kupazi makatsikama kutsika munhu ndikati ndiani wakutaurira kuti baba muna ndauya ndabvunza ndikati ndakarwani baba iwo wakataura ndaenda kubvunza naye baba ndiyo nyaya muri kutaura makaizwa kupi ndisipo ndikati handiweba ibaba mukristu ndiyo kuramba kuti handiweba zvekutaurwa nyaya ibaba mukristu anyara zvangu ndikati ndichaitaura nyaya kutaura kuti uda baba munhu hazvisei ndokugara zvedu tozwa fast forward zvangu akutaura kuti mwana uyo wadini wakurwarazi tikati handinorapwa suuyawo kati naurapwa inini ndasandamboona marwarire mwana kuti uri kurwara sei noti kuti taenda uko akanga ari wadi achitozvifambirawo tozoendapo toona musi uno mwana warara pasi uri kungarangara kati baba imimi muri kuziva zvinhu zvindibandiri muda kundiwakira umbapo kuti ndisaroorwa mwana uri kutaura iri motesida tikamubvunza tikati iye baba akabvunza kati iwe wakaroorwa ukatosiya chikwereti chako bhuku rako rine chikwereti mumba umwe ndiri kurega kuroodza sei haiye atinozviziva mine ndizvo ndiripabauzwa mwana paingaragara achitaura kuti ndondokira imbonisa roko anga kabudirwa here kazvanakaita ndo pakaninisa ndikati kupenga here kurwara here munoona apa ndikubvunza dai ndikubvunza ndokuzi kana munhu wakabudirwa haungatauri nyaya yekuti hamutoda ndiroro akaona pandikuedza kuda kuti muone pasvo kuti kana ari musikana ariye wacho ari kurwara kana ariye akabudirwa haakwanisi kubudirwa achitaura kuti hamutoda ndiroro so it means kuti angasina kubudirwa asi angakutaura zvinhu zvaangari kuda kutaura zvaangari kufunga zvangari kuziva ndopandikubata ipapo sei ari kutaura izvozvi imimi muchimutaura kuti ndakatokurodza patori nechikwereti saka uri kuchema
Zvikanzi munozviziva baba. Zvino mamwe nemunhu angazi muprofiti angadaidzwa ndau haina munhu kana iwe wese havamuzivi baba nekuziva kwangu iyo ndo yaziva muprofiti akati inini zvomama chimutaurira handitauri baba nekuti zvine kutsamusha muprofiti bai zvomama chinditaurira zvije handitauri baba musha munhu nekuti zvinodii zvinokutsamusha musha unokutsika nesusu paprofita chedu hatibvumirwi kutsamusha unotoenda kune vanhu vanenge vakabvumirwa namambo vanenge vaina mambo kuti vataure zvomari kutaura ndashaya kuti ndinokutaura kuti right mambo muprofiti iye ari kutaura kudaro izvozvo asvika munhu usiku wanga uri usiku iwo zvikanzi ndivhurirei ndoda pekurara akatodhakwa muna kutaura kudaro ndiye ndatovabvunza kuti ndikati ndiani ari kutaura kudaro ndiani munhu ndikati haana kutaura aramba kunditaura kuti ndiani kanzi ndoda kurara wabuda iwo baba wamunin'ina mwana wavo awo amene kuti wakatautana kuti ndione auya auya kukutsikira pandakagara usiku iwo izvi zvinoita kuti munhu azoro zvidhakwa zvakadai zvachivi ndipei fodya akukuwatsvagirwa fodya ipapo ndianiko baba munhu atauri baba ana kutitaura tazogara ikati nomuprofita uya ngari ini handishandi nen'anga kana n'anga yauya kudai ndaichishandi ini ndinoshanda ndega kana apedza ake ndozorapa pangu mwana mungwana anoita rai muprofita uya yasara n'anga ndapatatobuda anga uchema sadza oredi chisara ili takudini takwenda naikuru wangu wabva apindawo imomo abva adamburira nyaya ndizwa BP yatokwira vakutaurisa pamusoro ndikati ndakorara kwabva ndaenda saka vadzimai vangu vaniko makumba rorwadza wangu vatotaura nemuprofita akati ndinokubatsira makumba akaiterirai usiku ihwohwo kazi asi wazodini muzoya mangwani bataende bandatokura waenda kourara makuseni vadzimai vabva vauya saka inawo sewa chindii chidhakwa ichi madzimai wakati wakanga azvinouya kuseni nemuprofita ndikupe mushonga wemakumbo wabva aenda kuseni aenda kuseni zvikanzi ndizwa kutondifonera vari kumba kwakakwa zvikanzi muri kutodikana kuno munhu uye akanga unoti chidhakwa in'anga ndabva ndakwira ati ndaitenda wangofunga kuti hanhu hatisi kuda kupindirana nezvaari kutaura ndasvika kani zvikanzi anoti George ndiweke ndikati ndikati ndione pika kuiwa ndikati ndikati unowana uri overseas ndikati ndikati saka ndona tobvunza baba ndianiko munhu ndikati iwo mhangu yakunyama ndikati ndikati chigaraya akaudini mukoma akabhara ngokwe ndandine uyu inini ndinorapa ndinonzi ani handichamboiti rine zita racho nekuti ndakaaka tokupa kuti kawandiwa vanhu vemutoriwa ikira atsvaiti zita tichitora mushonga yeeuro tipei mari ndikaiti ina handina kana sendi ndangofambawo kuenda zvikanzi nasamirwi mwana wavo zvikanzi baba ipewa nhavo mari vatakuvatora mupe n'anga ive toenda zvikanzi raiti daisanya mushonga padhora yese oya padhora takunzi uyai tasumuka taenda kukuti tichidiri tichizwe zvekutaurwa zvacho zvikanzi ayo chimbodzoka iwewe una baba
apuwa musikana fusha raiswa padhora apuwa mingi dhora bute raiswa padhora ikazi musikana anonga bute udi aibva anonga rakaiswa nababa wacho ini ndazvidzoka vakudaidzira kushu ikanzouya aibva aisa bute raiswa padhora aibva afema inini zvikanzi iwewe ita kudai dhora ndoita kwabva aisa bute zvikanzi chitora bute iri ngati sei andibati ndingati nditotori bandamupa abharamba kazi handidiba iye bu musikana mukoma imimi ndimi muri kundiroya sei ndimi mune vanhu vamashandisa vaishanda pamba pangu pane vanhu vaimboshanda pamba apo namai vangu vacho vapiri vaigara pamba maindi aichidisa pamba pako paparege kuparara vanhu vari kuya vachiba pamba pako saka ndaisa vanhu vaichengetawo pamba ipapo vanhu ivavo ndandisingavaoni vaionekwa nevadzimai vadzimai ndivo vaibva kuharare vachiuya chiwabhadhara mari dzavo vachienda zvikanzi ndo vautaurwa mazita evanhu vaya nemusikana akarara pasi zvikanzi ningi naningi ataurwa mazita ekutsvinyirwa kwaiitwa ekutamba kwavo kwaiita ini handitombowazivi ndaiziva munhu hwani badzi pane vanhu ivavo vamwe vaisikana nevazivi ndiye ndiwo vari kundiroya niwe mukoma iwewe ndiwo uri kundiroya ndakuroya sei ndakupa mushonga here ndakudini teitei akandichamda saka tagara ndakundodikati kupuma munhu muri kundiita handichataura munoti musha unodini munokutsa mushana patanyarara kwabva ndazobulapo kazi zvapera kuvanenda saka ikati muende kwamambo motaure nyaya tikati kwamambo tingarizota yanga mogozwa taura iri kuti ndiri panapa inanga ivo kanzi tataura kati saka ndakakokwa kwatasiyana naso inibhandainaunga kwakurara tikati nakuenda kwamambo kwasabu aenda kwasabu apa handifonera ari kwasabu baba ikazi ndaenda kwasabu ipinzi yakadari paunozoita kunga wafuma munhu ndizvaandaura mufumi ndikati saka mabhuku wataura zvakanaka saka woda kudii ndikati ndichaona kuti uchadii tozogara ndozonisamonera uyu tapuwa tese masamu saka tiri panera saka ndati ndingoti chinjiridzi nyaya yemataurire anga aita musikana umutaura ndakatanga kumuziva 2021 tandiani Edson Magonde ndakamuziva 2021 muna April zvikazviti baba hambai kun'anga kwaPsarai ndogara paSamudzi pamvira toenda naye musikana wanga auya ari kurwara iri mwana wangu tobva taenda kwaPsarai kuyoko akazi ndine girazi tinoona kudai mumba mati kudai tosvika mumba muya ndikati izvo ndisimboona sara musiro ndi kumboona pagirazi racho hapana icho ndi kumboona kugara takasvika mumapasi 9 dzemangwanani asi takazobvako mu6:30 makuitwa pfumbuiti izorwa madota kudidini nashadu tatiri motese tisu takaenda tiri 2 uyo anga aine makumbo baba mwenyu aine makumbo ari kurwadza tikati chisara iri gaitiende isusu 2021 musikana uyo asvike kazi ndikazi uri kurwara musikana uyo kazi ndinozvigadzira nditsvarai uya kwakugadzirwa neno zvakagadzirwa tinoona kuti mushonga wazvirudzii tobva tabva ipapo ma6:30 dzemanje kwakudzoka kumba kazi unoita raiti musikana wakarongedzerwa nehuku rai 2021 kusvikira zvataurwa ndibaba munini kuti takaenda kwaMapara zvazvechipiri
Zvechitatu ndio zvagumisira rwendo runo. Apa pakauya kwai ndiri mujeke wakabva uchipinga haanombotitaurira kuti ndakatsvaka n'anga wakazouya wakatanga kuuya mwana ari kurwara nemukomana wake mwana wechikomana watokura kazi ndiri kusenza ubite break zikazi ndazi ndibaba perekedza mai wako handichazvigoni ba ni mukwambo iyi ini mukwambo uyo ndakati nomonera kwamapara rai zvadini zvikazi ndiri mujeke kawa mudhara so zvikazi musha munomu munonga mune ngozi makaurahamuwane dise hamuwane mubobobobo tikati zviri kutaurwa zviri zviri kusumukazi zvakawanda wanda kudai isu tindori pano mwedzi wapera uno kutanga kwaJuni zviri kutaurwa zvezvo yanganga yechingani yechitatu kubva kuna Tsvarai kwamapara uyu wavo wechitatu kubva kuChipinge uyu mufana uyu wazotaurwa ndibaba Minuti wakazomuswa wanga aine tsvimbo mbiri dzakadai ini ndapindamo ndikati ini kurwara kwakadai uku ngadudze zvekuti tiri ngozi mungoripira munhu umusuziva kuti wakaura wacho ndiani ngei n'anga dzese dziri nhatu dzisikatauri kuti munhu wakaura wamusha muno mudini wanotomisa usu hwese kumwe kudai indai muitaura zviro zvisina basa ini zvakatondibhoa ndogaramo uyu muprofita wautaurwa wekunyanga wauya netsvimbo dzake wakadhakwa zveshuwa vagarapo ndiri kudai usiku ihwohwo right kwautaura kazi ndakamudhara kaya kake uchipinga kaya kazi jeke ndakambosvika kumba kwako ndengodai ndakarapa mwana uyu aine pamwiri anga aine pamwiri saka ndisakamurapaba dai anga asina pamwiri ndakamurapa mwana ari rai saka izvo ndiri kuenda kumbako ndichasvika ndichienda kumba kwenyini kuti ndirape mwana ngoti haana pamwiri ba ngazi inini ndichabuda na 7 mokuseni usiku uye auya kotidaidzawo ndikazi ndichabuda makuseni ndibva ndaenda asi ndikuda kuzoona mwana ipi kubhikika kumusha kwatsvi zvakanaka kubva nguva yachoyo ndabuda makuseni acho ndatakachaya malaini ekuisa wiki ndakuisa hangu wiki obva chaya foni aibva atuma mwana waziuya ndifambiro n'anga nhatu idzi pasina chiri kubuda taura usikatauri dzese hapana wakambotaura kuti wakaura mumusha kunodini baba wake uyu baba wake wakafa uyu ari kuenera inini ndiripo pamusha ndakasorekera basa 2011 ndikauya pakaenda mangezi paya ndakabva ndauya kumusha kwaugara pamusha saka zvese zviri kutaurwa zvizvi hazvipindi mumusoro mangu dai ndakabva ndaura kuita wiki yakuti hapana uri kumbotaura kuti munhu wakaura mumusha munodini iba ngozi yacho iri kusumukira papi zvese zvakutaurwa izvi zvava zvemumasure kubva 2021 ndipo zvakatanga mwana ndichimuona achitinda musoro asi haatauri kuti ndakaura wanditi ndiri kubuda apa ngekuti ndine mudzimu wakati hakuna ngofunga ndapedza saka aizoona mubobobonde ndiri mudengo wakazive mubobobonde waindotaura kuti mwana akatautaura baba vake vasuka it's okay right? Amusoro ningo ndudo mabunde ini yaduka kwatese idzi idirama riri mumushawo zvairi madirama baba wangu awa ndaiwada fana asi zvinezvi handidi kumunyepera handichavadi ene handichavamhoresa handichavadi ene ngawadi kunguvhunduka pamutana pezviito zvavo kutanga baba wangu ari muprofita handiti sakaita kuti waite muprofiti wakaita rutambuzi wakabata nyanga dzevanhu mamushango vanozviziva vanhu vari muno kuti baba waimbobata nyanga dzevanhu muno wakata nemaoko wakazvitorepi 1 number 2
Baba wangu vanorota, ndo havasi kuti zviroto zviroto, vanongotaura. Wakarota shadhu yaine bhara. Zvikamedhe shadhu anoda aine bhara, shadhu vakaromba. Havana munhu vanoda. Baba wangu vanorotonoka vanotaura nhandu. Parisape, kuna magombe aripo, ane ngozi. Webocha, wane ngozi. Elias anga aine gona. Emusoni, baba mwana wangu ari pano. Anga aine ngozi, akabaya munhu kumagunjuka. Simu, Kingi, ane ngozi, akabaya munhu. Uyo simu, zvikanzi uyu ninga uya panapa, Joseph ya panapa, ayakosia zvinhu mumba mangu. Baba vangu ndotaura zvozvo izvo. Alright. Vanozvitora kupi? Baba vangu havane musi wakanditi maite unombodza muroora. Wangu wagere pasofa mumba mangu. Zvikanzi ndine mushongo wekuti ndikabata kudai. Iwo bika tea kwa. Womwa tea unoona chisooneka mumandara wamai. Unoona zvakaitika kudhara. Unoona zvinyowani. Unoona zvakaitika mangwana. Ndiro baba vangu. Kana utaundi kubati unokuitira. Ndikini vanati kune murume ngati iwe. Baba wako walilaitera waende baba wangu ndikutacha. Ndakatotya kuti dai ndakada kubika watiyo. Ndakutoona uchisooneka mumandara wamai. Wano taura zvimwe zviro zvokuti wano vaimbo kuti ina handibirwi. Ine zvinoita mushonga yayo yakadini? Yakabhuruwara wati akubirwa tese. Hapasina zvinoita. Handizi kuti zviro zvavari kuita zviro zvavo zvizvi. Azviri mashonga yavari kubata yekuti havabirwi. Vanorota muprofiti. Mishonga iyi haiti kupanduka here yakubata vana wavo. Pidigwa kuti vana vavo vane vamwe. Ndo masoko ndinawo mashoma. Vachikona kuti pindura mubvunzo iyoyo ndingafarefana. Mazvita. Pamusoro wemishangano. Ine ndinozi Miriam Magumbi. Ndakamira mukati mechiwako chino chekoti ino. Chiko ndakabarwa mvura kutanga. Handisakambozviona bandikuzviita. Asi ngekuroorwa nemumisha yatinopinda. Ine minzwa ingobaya. Tabayiwa. Takurwadziwa zvese misana sende kuti dzese dzirikubva kubayiwa misha. Misha iri kutirwadza. Tichibayiwa ndii. Ndakamira panapa ngoni munharaunda ino mukoziva chimiro chiri mukati memusha mangu ere. Chiri mumba mangu hamuchizivi ere. Ndikubvunzawo nharaunda zvese. Chimiro chiri mumba maEdison naMiriam hamuchizivi ere. Ini ndakamira panapa handina mwana mupenyu uchikuzwa beki. Wana wairo saka. Iyo zvindiriwo musingachambofambi. Uyo mai uti umwe wamuchiona kuti wakadai. Anzikari yachangamira wakambondifonera kuti mwana wako akati. Iro ndiri kukorera ndirimo. Asi handisi kumbonokedza munhu mumushamba. Kuti wana wangu wapera. Wapera ngezvakadai. Handina kudaro. Kufamba kwenguva iyo tichisvika pazosvika nhasi apa. Sekura. Munhu akatanga kuuya mumusha medu nganga akatanga kuuya ndi uyo. Mureje. Tisati tambofirwa ba. Muri dzedu tinadzo dzese mumisha. Mai wacho wapenyu zvikazi ngatigadzire musha zvakanaka. Takabvuma zvishuwa. Semhuri hapana wakamboramba. Misha yedu ishakamira ndikuzvara kwedu takaita nenhamba yona yedu tiinayo. Tafamba kudaro murenje wakati zvakuya mumusha. Auye mumusha kuda kugadzira musha iwoyo. Izvo ari kugadzira musha mai akati ngawauye wagadzire kuti musha uite zvakanaka. Asi zvotiri kufamba zvakanaka. Baba ndiwo wanga wamutungamira sababa. Zvakadaro zvikazi ngotanga kusvika mumba maEdison. Ndo mandinosvika ndi murenje muri yese ndinokudai. Asi kuti ndikushandirei semhuri ningoda 120. Ngekuti mamai wenyu munowakomana mama ndikuya mune mishanu yevarume varimo. Wechitanhatu ndimimi baba munondipa 20 kuita 120. Zveshuwa takabvuma semhuri. Tikaita saizvozvo. Kazi ngatange kupinda mumba maEdison. Kwakupinda mumba mangu. Zvikaita kubika bombwa. Zveshuwa takaunganidzana musha wese. Hapana usikazviziva. Tikabika bombwa huku madhiringi chichiti chimwe. Zvikaita kufamba imba neimba kusvika tatenderera. Tozogumisira ngekwambuya. Ndimurenje nababa. Baba anga atori kunofu kana bonishadhi wangu ari pawangu ari kubasa. Baba wakati George ndamutaurira naGivi. Wati itai kuti musha ugare zvakanaka. Mari dzinodikana dzo tingobvisa. Tikati zvakanaka kugadzira musha. Vati bombwa rabikwa mumba mangu. Rakabva randobikwa mumba mangu imomo ndikauraya nehuku nei tikadya murenje akauya akati zvakaita. Tikati zvaita tichachikuda toenda kwamaikuru mafiri. Asi hatina kuzodaro. Takabva tandogumira mumba mangu mo. Kubva zvatopera zvakadai. Kubva zvapera zvakadai tichazwa kuti
Ko ini mai. Izvo murume yenyu asazotenderera nemusha zvadini. Kazi ava ndibaba yemusha musataura riba. Nyararai. Muri watorwa mumusha muno. Regai baba afambe nechannel yake yanayo. Akanga azoti ngatende kwamafiri tozoenda. Kubva ipapo hapana chakazomboitwa. Tagara kudaro 2011 tete chikodzi wakabva afa. Tikaiga tete zvakanaka tikagara. 2012 ndakafirwa ngemwana wangu zvisakaputsarukana zvokuti vanhu vese munozviziva muno. Kundobikwa kwaita bombwa kumba mangu wana wangu uzogara zvakanaka. Andova manyongori waringai. Chinondinakira ndinosvika nhasi uno. Andina. Saka mwakuona ndakuzviya pano. Ndakuramba kuenda ngoti baba akadzoka mumasure ndakandazwa mureji akuimba ega mubamake nemhuri yake. Natete mahoza vari mwega nemhuri yavo. Iya vane pia ivherekero daidzo. Ndozvino chisho changu chanomira. Izvo ndinatipod ndiripondoshaya mari kuti aende kusikani ndiri mumba. Nhasi maakuti ngatifambe. Ngatifambe pasi zvomba mangu makashayanya nazvo mukatizvionera. Tinofamba sei ngombe zangu dzoka ngeseri na uye makadzoka ngeseri na murenje. Mukaita mega ne handadzi yenyu nemhuri yenyu. Makazogumirepi? Makagumirepi kubva ipo papo tidzosvika nhasi muzokurudzira nyanga nechipinge. Apa makabika bogwa makamurisa mba mangu zvedu. Makazobika mba mani. Bomba ri makazobika mba mani makabika. Ende ndafirwa mamuskaidi kuna muzokumba kwangu mene. Ndakaiga ndegamboti ndikapereredzwa ngenharaunda ino. Mumba menyu hapana wakasimuka mene. Mauto ndipasita kukozi kurugamba zai kutaura ini ndiri kufirwa kuchangamira. Unditaura umusha. Ndinochaya mari yokurapisa mwana uri chera kuda zvekuda. Unozwa sei? Tinogara sei musha wakadaro? Ndapedza hangu masvita. Chekutanga unonzi talent yakabva kure. Ndiri mushauri kwaMagombe. Talent yakabva kure. Chiri nyanya kutitambudzawo matambudziko arimo mukati medzinza rekwaMagombe ekwangu ariko hawo but zvazonyanya kundiwadza ndezvekuti ndine mwanawo akashayika 2023 mukomana anga ine 3 years anga achangobvosvika 3 years newiki ndobva ndatakura zvemimba bva 2024 vakwafa mwana 2025 March warungofa March wekutanga akafa musi wa 14 March wechitu afa musi wa 8 March saka ndikuti mwari warubva anditorerawo ere wana anonyatsoziva kuti mwedzi yacho yakwana ndopezvichinyatsoziva kuti achiri mwari ere achiri satani ere zvinyi zviromboitikawo muupenyu hwangu ndiri mukati memusha ndodambudziko randoda kuti tibva ndatobatsirwawo nokuti zvinhu zvinondinetsa ndakamufunga ndosiya musha wacho ndodini nekuti ina ndinoti ndakatadza uba mukati memusha kana aripo ndakatadzira zvaida kungoti ndikumbiro regero nekuti zvinhu zvinondiwadza wana wanoitwa maoperation ende wakomana ende maoperation acho anga atomatatu ane musikana mupenyu ane 8 years musikana mupenyu saka apa zvekwasara operation 184 apa ndautotya zvo ndikatakura zvemimba ndikatwa operation zvimwe anobva atotuwa futi ndodambudziko hombero randanyanya kusimukira changamira kuti mubva mangondibatsirawo chinonyanya ndirwadza wana vanorota vachirumwa nenyoka hope ndakatanga kupiwa dziri hope pamwana wakutanga achirumwa nenyoka kubva ndatoona ane madzvadzadzvadzo ekuti wanga seizvozvo wechitu uyu ndakarota ndiri gomba ratocherwa ndiri kurwarawo zvekurwara zverufu mwana ndi akabva adonha pamubhedha anotanga kudonhera ipapo mwana akambodonhazve mwana uyu akadonha ndikuda kutoendawo kubasa kwangu ndirainoenda obva adonha mwana akaita mupenyu hapana pakakwara hapana pakadini asi apa akabva adonha nobva akudaro saka zvinhu zvinonyanya kundirwadza kuti iyeye machi iyeye akasvika iyeye hatinyatsombozwa zvakanaka but ndinada kutotya kuti chii chiromboitika ndo mashira nezviratidzo zvandosaka nazvo ini ndakazorwarawo futi uyu mwana wechitu asati atofa bwa ndakarwara muna December ndarwara bva ndapiwa tsanangudzo chechi pandaenda zvazimi mamusi kuzosvika December muri kutofa hatisi kupedza tese Christmas hatisi kutotamba tese ndechi Christmas yadosvika 2024 ndakati ndichibuda mumba musimenti ndechibuda ndoda kubuda panze ndakasangana nenyoka hombe ndakasangana nayo iri kutopinda mfloor asi nyoka dzinozi hadzipindi pati
musimende hadzifambi musimende asi ameno kuti chini chinombonyatsa kuitika saka ndinonyatsa kuti ndokumbirisawo chikumbiro mureba magombe nekuti dambudziko arisosangana nini chetewa mwana uyo afa akawedabva kuiga musunwa iro gore rivere pana mukoma maiguru weimwe imba yasekuru apa yakatondera kuti mwana usondoresa angazozwa zvakanaka ba pane zvazviri kutoitika saka zvakaenda kotsvagawo kwakadini kwakarerekera zvadzokorodza futi aya matambudziko aya wanawo wafa wawairi wakomana saka ndo dambudziko rorunyanya ndirwadza kuti kwauzosvike zvinhu zvakadai daikumbiro daitangogadzirisa zvinhu hazvisi zvengozi chete zvakawanda pane zviri kutoitika mushongo zvimwe zvazo zvatinozwa asi tizvitaure taita vana vadoko daimbokumbira kuti tibatsire iyo ngatibatsirane tiri pamwe kana dziri maridzo ngatiite shoma neshoma svika yakwana ndo chitemo chikuru chandinacho ini sadri magombe nobatsira wangu vakubichana panyaya iyi waonere ndiri kuita manje ndakutonga isusu wakuru wacho manje ndakutonga vana vatakabereka vadoko kutadza kuziva kuti tinobatana sei zvese zviri kuitika ndandiri kukumbira kuti dai zvichiita mwezindati wangoda kutaurwa namambo vaya wanga wangotimbopimbira kuti timutsvagire here kuti 1 2 3 nekuti tikaita zvekuti ndikafunga zvangu ndoenda ndodai ndikafunga zvuyo uyo aisawo zvake hazvibudi zvakanaka kuti tipedze nyaya in short I think tikaitsvagirwa tisatsvageba isu tingatitsvagiri wangokwana kuita watatu I think ipongopereka nasekuru papa wawa asati afa vakataura kuti pakusapana kutozviende kun'anga muchibata mushonga wakashata ndakagadzira musha wangu tega tese tinotakavidzwa mbeweikuti musaende kun'anga ba unotoende kun'anga indaura kuti mugumbu muri kurwadza kana kuti musoro uri kutema usatsvage mari yen'anga mari kutsvagwa nemaoko basi ndisekuru baba wawa hino ndiri kuti ndaitini pane wakapinda here mun'anga vachibata-bata kuti zvinhu zvidai noti sekuru wakataura kuti ndakagadzira musha wangu aiti ndikatora kumwedzi wega wega achiti ndakagadzira musha musazoende kun'anga kotsvaga mari kana kutsvaga mushonga yakashata hino ndipo ndichikuti handichazivi kuti pane wakapata here mishonga sangani ndinofunga vanga maita munhu mukuru chaiye kuti tisanongedzane kana kuti apa pakadai zvese zvinotaurwa avo vana mugomo ini ndaita gore rimwe saka murizwa kutaura nemazina acho kuti wakazodai wakazonda inini handisaibada nekutaura zvavazvitaura mukati kuti mukunda wake Erina wakaenda kun'anga nguo tsvuku kuti akwadzwe mwana wauyu waidzi achifoti uri kumba handini ndakaita kuti aite izvozvo back to seta handisaida kupotaura zviro zvakadaro handafuma shoko rinomataura changanira yekuti fambai sevanhu vakuru zvizhinji zviri kutaurwa zvekunongedzwa takazoenda pamurenje hazvina nezvo zvinombotaura iwo vanongodai wanga uri kubata ndiwo waitorapa iwowa kuti tibatsirike mumusha zvavo wataura here zvavanoita wataura here zvavo zvavanoita ini handidi kunongedza munhu asi wane zvavanoita iyeiyo wakabva kuharare tazoti watsika munhu ngebhasi akazouya ndikamubvunza kuti nyaya yako yakazopera here zvikazi nyaya yangu yakapedza ndaita chimbozi ndisiyaiwo mwana wamukoma wangu mwana wamaikuru
uyu. Saka inini handisi da kubhata kutsvaka zvekutaura zvakawanda. Ndaida kuti tibatsirike mhuri. Nomhauri yendaita Right, it's okay. Right, nyaya yadinzwa mutoda. Isu tatabu. Takufunga kuti maybe kuti munyasobatsira zvakanaka. Wanoda kubatsira vanofana kuuya mumusha menyu. Vanofana kuuya mumusha menyu. Because mumusha menyu ndio mune turo. Because ukaona matambudziko ese arimukutaura vese, it seems every family ine itori nedambudziko rayo raitori naro ripungo kufamba. Saka chandandichitaura chezvo ndati kuti munhu ese akaita chinhu chake ukanda vai akana mhepo ane chake akakwanisa zvaitawo ukanda vai mhepo chotendera chiri imomo pachaona pakachipa chodii toataka uyo akakatakwawo mhanyawo akadai odzoserwa vai. Saka iyoyo manje haishandi. Muri inodini munopenda uzaruza hakuna musha usina zvavo. Asi chiri important chekuti kana muine zvenyu bvumai kuti mune zvenyu muzvidii muzvigadzira. Ndo pane nyaya yehombe ipapo, bvumai kuti wakomana tine dambudziko. Usaritore senge dambudziko racho nderako chete iwo rwari. Because kana pataura panini imi mataura wanorwara handiti kwabambo wazukuru vari kufa handiti kwabambo wanori kufa wanorwara akamona. So munofanira mukuzviona zvinhu izvi muchizvitora kuzvikoshesa kuti guys chii chiri kuitika handitika zvaifanira kukubatanidzai zvinhu izvi noti kukuseparetai zvazvo zviri kuita. Zvaifanira kutokubatanidzai kuti no why because wana muri kutamudza wana wenyu, muri kutamudza wana. Muri kuzwa kamunhu amungati izvizvo ati ari pamuchera anza nemusikana ari pachi idambudziko atika imi kwenyu is the same chii dambudziko handiti uyo arwara ichaitika you go there is the same thing handika every month mwana rudini muzukuru rudini uri kufa handiti take those things seriously handiti musaitonga unaodiki bani izvo ungoti uyo akamira apa uyo azoti chimbosiyanai nazvo izvozvo siyanai nazvo izvozvo because mese muri panapa munhu umwe naumwe ane matambudziko ari kumunetsa muri mese panosina dambudziko ri kumunetsa mese mune matambudziko ari kumunetsa. Gadzirisai zvida kugadziriswa nguva muchinayo, nguva ichapera. Nguva ichapera. You are creating varume nini muri kuzvicreatira maproblems nevakadzi vavo makaroora. Ende makucreatira vana wenyu futi maproblems nevakadzi vavo vakaroora. Hakuna mukadzi anofanira kuti vana vake vafa afe, wana afe. Hakuna mukadzi anofarira kuti mwana wake atambudzike. Titeza ndizvo zvatakuita isusu ka takunyorera isamu tichakutaura nezinata vanhu vese vamataura panapa makaenda kunga makaenda mapostori hapana kange makaenda muna postori makaenda. You're wasting time and money. Munhu vari maenda taenda pabazai taenda kugirazi vatsarai kuenda kugirazi kwatsarai mukaonei kugirazi zvikabatsirei. And how can you go to Sarai with my next door? We are sorry, Georgie, right? To go in the Sabbath and the go in. I don't know who they is. One of the Hanos here. Mapeza, uyo, Papa, my head of pussy, one of those way. Uyo, Mapeza, Madiga, Buruki, why are you wasting time? Why are you wasting time? Muruda Mura, where I should go to the Zinai. Pakenda kushat Sajun Jay. Wolf, I should tell them cheat each. The each. Zvinzotoka no more.
Mukatanga kutaza izvi machena ndivhu nemapera basa dai. Mochitanga usada kugurisa dai. Imapera kudai. Muchagurei. Muchagurei bambo idzo. Iri mambo sana kufidwa chikafu mambo ndokwaridzwa pakumbezi nekurara nekumuka nekupinda huku. Zvatopera maumirira zuva rei. Ndozvasara kwamuri. Panochada unoona futira. Panochada kudai totsvaga basa futira. Ukaona usingakwanisi kuenda kutsvaga basa, usakwanisi kunyenga mukadzi wechitu, usakwanisi kubara futi mwana. Wamulatsikota yeupenyu. It's time for you to enjoy. Wazukuru vanonga kuya chama na sekuru, muchudzi wamajarini, muchudzi wamazai, muchitengerwa masikuta, mese makumboinya rwadza, ndikona mese murukutambudzika nekumira. Mukona mutengerwa masikuta newana, nemotikari newana, nechii zvese. Kuti munakiwe neupenyu mazuva ekupedzisira. Nodoti mimba wacho mazuva ekupedzisira murutambudzika. Mosiya vana vari kutambudzika. Maitei. Gadzisaiwo chinhu hani chiite sei. Chimire zvakanaka. Gadzisai mazuva bambo. Wabambo mazuva ere. Ichaiwo chamunozozikana nacho chakanaka chamuchasiya panyika. Mazuva enyu apa dhuze. Munozwana bambo. Because mukaona kuti chinhu chekumusha chakunokanganisa marriage yemwana. Munozwa? Ukaona chinhu chekumusha chakuteera marriage yemwana chatoshata. Ndokana ndakataura unokawanda. Mushonga mukuru muupenyu. Mushonga mukuru muupenyu. Kusaubata. Mushonga mukuru mambo Edison. Kusaubata. Munozomuzvinga. Indakataura ndinotaura ndari ndi bana ndagara. Wala katondoza umpano wakambinga. Akupinga. Kana mungura weja ndimwe bai. Munozanudara. Asitumira mdara kanitumira yao choishi notumira waka weyotumira chake. Munosangana mudenga unotambura zviri mudenga usazosvika kwandizvo zvapenga iko. Indiro ndaki urusha mtwa haende hapi sei. Andimboviba ndiripo atibati mshonga. Ushonga munozanudara. Mushonga hauchengeti munhu. Munozwa? Hakuna mushonga unochengeta munhu because mushonga une expiry date. Pauno expire mushonga yato poison. Torai mapirizi kwanakazi expiry date October. Iwo amwa next year na February. Matumbu anochekwa aise because wamwa poison nguva yako. Hakuna mushonga unochengeta munhu ba. Munozwa bambo? Unochengetwa ndiMwari nemunamato. Vatopera. Wapedza ipo papo wogoenda kuchengetwa nechikafu chakanaka. Nekuzora mafuta akadini akanaka. Zvatopera. Ndo upenyu. Upenyu hwekuti ndakuita mari wakarara. Uchishandirwa nemudzi. Unomuzvimajira wakarara kuti ndikushandirwa nemudzi ndimari iwe. Iwe wakarara asi mudzi uri kutenderera mama ino kutora mari. Kuya kukupa wakarara. Korombo. Kuti zvidhoma tikutsvagire mari wakarara. Then wozomira pamberi pangu uchitaura kuti ndakagarika. Hauko kagarika because chidhoma chapedza chaya kutsvaga mari. Chataura ndanetsa nekutsvaga mari. Ndakuda kutsvaga ropa. Wombotanga uchizi uko uchiuraya mombe zvichidini zvoza ndanetsa zveropa rekunze ndakuda remumba. Ubva kuti kwamukoma kwamuvira kwani nozopedzera handichadi boko ndakuda wako. Wotanga nekwazukuru ubva wapinda gare mwana wanga zvisingazivi sopedza ndaneta pamwe ndada kuzora ndakuda iwewe. Kunozwa wakarara everyday uridze miri baiwe chii ndiri kuchaiwa ndiani unochaiwa nezvino zvako. Chanyora recommendation tokutsvagira vanhu vatatu by Wednesday tokutaura kuti musi wakati
ungana noti zvamuta kuenda pana tsvaraina wana zonani ndiana namwe para munitoka mwana wadoko kwa maprofita ya mutora kana na mutora ndo wanorizwa wanoga musha wari serious mutora wamana muskara maraje mubona tsara ya ruda baba chukuru ayo no ngasada asitandi kukumbira chiri guys zvataurika muno zvadi zvataurika asi zvatibatsira kuti tiite sei tione way forward nesolution toita sei ndo zviri important this gathering ndo zvayakoshera kuti yatoonesa nezvimwe zvatisingazivi saka chakudo ichi iyo I just hope munhu isari ready handiti kuti tigadzise chii tigadzise nyaya handizvo pana kuti here handisi ready kana kuti handidiba kujoinana newangu because apa isu tiri kuti hapana ari kutsvaga munhu ba isu tisi tiri kutsvaga unobvira uzvizwa zviro izvozvo emiri yamagombe unobvira uzvizwa zviro izvo zvinoda mari inini mumba mangu mukati memumba mangu mari hamuna mari handinaba nababa vangu vari apa hatina chinozi mari kana idare rino nhasi tatopuka-puka kuti vanhu wee tapuwa samoni yevamambo vanoti sendinini handina kana rekurapisa vana vangu handina ndingotokwanisa kutoti ndikandodaro wandikandira unoenda kotenga mapiritsi evana achifodi anzikariya baba ebp neni tiri 4 panobva sendi handina asi mumashure muri chikubatika takabhadharawo kusvika nhasi pa20 tazobhadhara ya $80 yabuda umba mangu tiri kundokiyakiya kubva kuna murenje iyo kusvika nhasi $80 panoti sendi handina mwana waroda kutoenda kurivhiyu asi nditoshaya mari yekumuendesa cheya yake yasakara handina chekutenga ndicho baba vari pa handina kudani ngoda chekubata handina ndiri kuti izvozvo handiti kana muri serious pamhuri handiti mhuri inenge itoziva kuti nhengi zvatikutora ichi anowana uyo awana ndo panokabhirana wanhu kana mudazi kuti zvinhu zvigadziriswa munokabhirana asi kana musiri kuda kuti zvigadziriswa ndo pamunoti kana ndingasakabhadhara hatiiti but kana muri kuda kuti zvinhu zvibhadhiriswa kabhiranai kabhiranai zvinhu zvinogadzisirwa panizveni right pana nechimwe amusingambondera ndakandautaura kuti neurwere hwendinonzwa inini kana kuti handichatonzwi zvakanaka kana ndinyari pfungwa ndakanoti nhasi sezvo vanhu vanga vaungana ndikubetserwawo ndiri kuona kuti handichatozivi kuti zvakambomira sei zvakadini handichatozvizivi nezviri kuitika pandiri kusvika ndinoti ndikaenda kwandakarohwa ndichidzoka ndichienda ndichidzoka ndichingoenda zvikana inyari mari yacho chaiyo chaiyo yebhasi ine handichatoioni nemari yacho iyo yekuti ndibetsereke asi urwere huri pandiri kuti nditoende kubeso anditooni kuti zvinenge zviri kufamba sei so kana andafara kuti sezvo zuva ranhasi rasvika pamwe ndo pandichabetserekawo kuti ndiitewo zvakanaka ndinofamba nayo ndichimiririra ndingoti ndikati handichatorina nesimba handichazvigoni zvenge zvokuitika
pane here anoti mazuva akati ndiye ndisipo kana kuti mazuva akati dai taita mazuva akati tipe suggestion yekuti zuva ramamurofungwa kuti muzuva akati ungatifunga iyoyo kuti ndakandinedasire kuni kurwadziwa awa wacho wada kuda kufanda chinhu handiti ndokuti zuva ramuti mimi pamuri padhuze pamuri mimi musi wakati tingasangana iri ndakiti zvaitoda tambopangana nemhuri yacho tese kamwe chete kuti zvoitika rini ngekuti pamwe tingati mungabvuma kuti ngatiitai musi wakati vamwe vasina uzvigashira ndosaka mwana ndokubvunza kana kuti kana yakadai it's okay endai nipanzavo moita meeting yei munipanza mukamhanira mazuva kusati mazvakama kuti rini ini nditoite plan yangu endai panzavo mukamhaita meeting yacho muri pano hapana unotizawo right next day